saka doti ndichese tikapinda munonzi muchicken slice vari kuita 30,050 cents, which means dollar ravo it's 60,000. Inini panapa munhu ndikamuudza kuti 60,000 masipunu 3 akutononge ndamuomesera. Nawo mabhondi iri kutirwadza nekuti tiri kutadza kutoshanda zvakanaka ende hazvisi kutiitisa mari. Zviri kuafekta futi even kana mabhizinesi edu tiri kutodzokera kumba tisina kana dhora. Hapana chatiri kumbozva kuti kunanga kupi. Tangova vanhu vongoti akungotenderera mutaundi kana kungoti tizive kuti kurarama seka. Tikungoudzwa kunzi zidi asi inozidi. Iyi zita racho nyowanyana vakati hatitoziva confusion yacho because kana kumakombi tangoomerwa because mabhondi achadiwa kumba unomba mwana 50,000 anotenga sweet one. Saka hatitomboziva kuti chavari kuti hatisimboonekwa semacitizens eZimbabwe because hapana chatiri kuona chekuti. Makadii mhuri yeZimbabwe kusangana zvakare kwatiri kuita pano pachirongwa paJCTV Africa ndichifamba na Marvelous Matswimbo Marvelous Dlamini. Nyabonga ndinyalamukela mhuri yeZimbabwe kuJCTV. Alright. Nhasi tine nyaya yecurrency iri kuitika munyika. Tinoda kunzwa kuti zviri kufamba sei. Musi weFriday pachi-announcwa monetary policy nanew governor vaDr John Mushayavanhu. Unoiona sei Marvelous nyaya? Yeah, indaba yenew currency le anti nxa ngikhangele mina lami ngokwami as the person engathi kumbeni ngilokufunda thizeni anti ngisazama ukuthi ngizwisise. Kodwa nxa sengikhangelisisa sengicabangela abantu nje general people ukuthi abanye abakwanisanga ukufika esikolweni, ukuthi abanye ngabathengisayo, abanye benza into ezichiyechiyeneyo ezingahlangene lento zemali. Ongangokuthi imali le ithe introducewa ilethwa ebantwini kuyimali ukuthi it's not yet out. It was that circulate mhla ka 30 April. But it's introduced now and we introduce lokho kusokenze abantu kuma streets especially ama vendors abantu abathengisayo sebeyala the currency athi khona ibond ukuthi bona ibond abasalithathi ngoba bezokuthiwa nxa ule mali edlula i100,000 uza explain ukuthi kahle kahle imali le uyithethe ngapi nxa usifuna ukuthi yetshintsha amabond akho bengamaziki. So indaba le mina lami ngokwami yangikhathaza ngoba sazama ukuzwisisa ukuthi i-currency yethu la kahle kahle yona izohamba njani ngoba electronically imali zethu ebezikhona kubo eco-cash la ngaphi sezijintshiwe sezingamaziki and i-method esetshenzisweyo lami ngokwamangizwisisa. Uyabona uyathola ukuthi kule mali eningi ku-eco-cash in terms of RTGS ithi sibuya siyiziki kuzothiwa suselele 60 cents 60 ziki kumbe 70 ziki and now la usuzama ucalculate ngemaths zakho hayi awuhambi kahle. Yeah, ndo zvatiri kusangana nazvo muma-streets mhuri yeZimbabwe. Marvelous, tiudze kuti zvichiitika sei muma-streets? Yeah, so lapha sithe sihamba sikhuluma labantu bakhathazekile mfuna ukukhuluma manje bakhathazekile and abanye ba confused and i-confusion yawo lami ngiyazwisisa ngoba sithe sihamba sakhuluma labanye bathi bona njengabantu abathengisayo basikhulumela kakhulu bathe ekuthengiseni kwabo lapha bona labo into lezi kade sisenza ngo 50 cents 20 cents so ungangokuthi nxa wena ufuna ukuthenga into ye50 cents omele uhambele edola libambeni ubususiyaphiwa into ezingu5 kodwa wena nxa ufuna i-ice mint eli1 sizomela uthenga ngo50 ngesikhathi esi1 because akula change yedola. Abantu sebelama rate achiyeneyo nxa sokusiba ngamabond ukuthi laba basele abathatha amabond bathi bona irate yami mina i50,000 omnyathi irate yami i30,000 ongangokuthi sebekutshela ukuthi amabond abasafuni and ikwade besitshela ukuthi ama challenges la sehloshe ama customer kuselabantu abathengayo. Umuntu okade ejayele ukuthi nxa ethengisa uyathola imali engange $10 usekwazi ukuthi ahambe $22 endlini ngoba abantu abasazwisisa ukuthi nxa uthenga uhamba njani ungamtshela ukuthi ibond awusalifuni la ikazwisisa ukuthi indaba ungasalifuni ibond lona liyimali yelizwe. Okay. Awutshela abantu ukuthi kwenzakalani singene estradini. Okay, so kathe sizathi singene estradini lizizwele abantu la ukuthi mina sengikhumela wo personally sebenjele ngikhulumile lokho kodwa mana singene estradini seHarare lapha sizukuthi abantu kahle kahle bathi ngecurrency yethu le okuthiwa yona yiziki sizaphendula njalo sesivela khuluma labo. Okay, comment yangu iri kudai so tikuita infect challenge ye new currency yauya because as for our transport kuya kumabasa in fact pakubhadhara namakombi tichiuya vamwe tatajera tokwira mashort distances saka tajera kubhadhara ma50 cents that is like izvezvi taichicompare ne3000 bond saka for now hatakwanisa kubhadhara ma3000 bond aya takubhadhara dollar apa isusu we travel a very short distance kuya mutown
Saka pasina change. We are now using $2 kuya mtown. Dollar kudzokera mtown, that's $2. Yet you unenge uneka budget kako already. Kaneka city $2 yako chashansa for 2 days. Saka aba zigi yacho na isati yauya already, but atone problem yepa transport. Besides transport, tuck shop change. Atisina change, atichapiwa change yedu emabold 50 cents aya kana 25 cents atichama 1. Wakutongopiwa chino chiri round figure. Yeti onengoneka budget kako rudoka change kakunge kuzoitisa something. Saka itori disadvantage for now. Yange isina utaiswa. We don't know kuti vavakaiongorora were kuti icha affecta poverty. Saka zvamungade kuti zviitwe negovernment ndezvipi pamusoro currency? Zvavangakwanisa kuita maybe ndezvekuti timboita continue nebond irori kusvikira rangoita phase out bit by bit, richingoperawo bit by bit, than kumva rangonzi ipapo vanhu havachatorishandisi, vanhu havachatoridi. I think kuintroduce kwavakaita kwaka-affecta zvikuru ka-affecta zvakanyanya pakuti vanhu mumarket vamva vatoti hatichatodi kutishandisa zvachose. Saka I think raifanira kungoshandiswa bit by bit, chiramba richingoshandiswa richingoseculator, rozombopera as time goes on. Maziga avachuya. Izvo yavhiringidza zvakawanda. One, RTGS haisi kushanda. Zigi yacho hasati taona kushanda kwayo, saka hakuna mari. Munhu ane mari yake mufoni unongotaura dakwedza kuida kutry kusenda nechitaura zvainotaura. Wozoti bondi yama1 ine rate yakasiyana. Ine mazuva ano iyo zvizi kwangongoza kuti dollar after dollar. Amene kuti iyo ichazopinda ichigona kubvisa zvaitwa rezvedollar kuti fodya dollar 8 mudzanga, maminti dollar ari 8 ari 20. Chinhu chese changu dollar chichienda mberi, hapana change inodzoka. Saka kana muchitengesera vanhu havasati vatiza here kutiza kuti makwidza maprices nenyaya maprice hatina kukwidza izvo, asi tati tinongoti fodya kana taita paipa yanzi dollar iri pa6000, fodya yanga iri 50 cents iri 4, taingoti tinongotora sezvo kuti dollar rinongotengwa mudzanga 8. Hatina chatakwidza, hatina chatadzikisa, asi ngoti dollar ndo rakudi hatakumhanya naro. Because izi zvemabondi rate iri komwe akati 18,000 akati 20,000 akati hazvinzwisiki. Saka zvamungataure kuma-authorities pamusoro penyaya yezigi nebond kuti what are your concerns? Ini zvangu chandonyanyotaura zvangu maybe tikambotry, hapana bondi ndo zvavapaground, saka tinotongomanikidzira kutry. Zvikange zvaita toona tosvika kupi, pamwe zvinobudirira pamwe zvinoramba, zviri paviri. Game mune win or lose, draw yaitiro aiza zvimwe zvezve, but kazhinji kana win or lose. But makaitarisa new currency mufunga kuti chashanda here? Inangu handisandainzwisisa, nemanzwiro andoita vamwe vachitaura pamwe ichashanda, vamwe vari kutaura havo vachingotionesawo maviews akuti yazodai inozopekwa negold, saka gold ragara rido nemutengo chichi. Zvasiyana nezvaitika kuti mari yedu yaibhekwa nemarket, tainohodha kunze tichihodha, vanhu vanga vakuhodha kunze vangasikacha hamuna mari yanga market munomu hamusina kuti vanhu vatore zvekunomu vachiendesa kunze. Saka mene gold rinobva muno richienda kunze, pamwe zvine market, pamwe rinoita hatizivawo. Okay, saka zvamungada kuti zvijekeswe pamusoro pecurrency ndezvipi zvamusinganzwisise? Ngavadzidzise vanhu zviri kuitika, maretera vari kuita achakunetsa kunzwisisa. Mumwe ndakanzwa iti hanzi ndina 150,000, ndakazongoona ndakunzi ndine 60 zigi, handisuziva zvavamba sei 60 zigi aina. Ngavadzidzise vanhu, kana kutotisira mafoni chaimo, kune munhu ane foni yake ongoverenga meseji kuti zviri kudai rate iri kukalkuletwa sei, kuti tizive zvikuitika. Right, thank you. Maita basi. All right. Nhau yemabondi iri kutirwadza nekuti tiri kutadza kutoshanda zvakanaka ende hazvisi kutiitisa mari, zviri kuafekta futi even kana mabhizinesi edu tiri kutodzokera kumba tisina kana dhora, nekuti vanhu vakuti dhora tuzvi. Saka hatichazivi kuti teta sei uinde kumashops kunohodha vari kuti hatisi kuda mabondi, saka hatichazivi kuti teta chenji chaiyo hatisi kukwanisa kuchinja munhu, unonzi tora kana mazepa kana kuti tora maswiti, saka hatichazivi kuti todii. Torarama sei kana vanhu vacho vari kuramba mabondi, riri kubuda rini futi hatisi kuziva.
pakukwira makombi mufamba muri kufamba sei? Pakukwira makombi vamwe vakuti dhora kuinda panhu panoita 50 cents kana kuti unonzi kwira handiti uchiuya kunoko then wakudzoka wakutotora nhamba dzemota yawakwira makuseni wonzi wozodzoka futi wokwira koorati ndiri kuda kuinda umba netime iye ari kwaziko ini ndiri kunoko ndinosvika umba nguwai ndakutosvika kakumba leti ndakunetsana baba. Saka zviri kutoti afekta zvimwe zvokuti tiri kurwadziwa vani kuteta unge amename. Alright, muchisitengesa mari yamunosibata neyamakubata mazuva ano munoona yanyanya kudzika zvakadii? Yatodzikisisisa kozi izvozvi taimboshanda kuti pamwe ndapazuva unogona kubata $10 izvozvi unogona kuswerera $2 kana $3 kana dhora chairo chairo kudzokera umba usina mari. Saka zvinhu zviri kutoti afekta izvozvo. Pari zvinotoda kutaura ndakamuzvimirirani hapana chatiri kumbozva kuti kunanga kupi tangova vanhu vongoti kuti akungotenderera mutauni kana kungoti tizive kuti urarama sei tikungoudzwa kunzi ibasi inozidi ii zita racho nyowanya vakati hatitoziva confusion yacho because kana kumakombi tangoomerwa because mabhondi achadiwa kumba unomba mwana 50,000 anonotenga switi wani saka hatitomboziva kuti chavari kuti hatisimboonekwa semacitizens ezimbabwe because hapana chatiri kuona chekuti zvimwe zvacho tinofanira kuti vanhu vanotaura kuparamende zvavanotaura zvibatike kwete kuti kana vakataura ivo vanozongosefa vega unzwa kungotisiya tise vanhu ngoti hazvionerei tatambura mara chatiri kumbozva kwatiri kuenda kana tinoda kubatsirwa senyika tinoziva kuti isusu kuti zvatiri muno muzimbabwe hatikatizoteseka kuenda kuabroad tichisafa zvatiri zvakafanana kuti nditoshanda musalonda ndiri kubva kusina hasa ndabata kana sendi yekuenda kumaza ndaiwana saka tiri kumbira kuti kana hurumende ichida kuti batsira ngaitibatsire ichitiziisa kuti kana mari yakutaura nyowani inoshanda sei tichiziva kuti zvinozozvibatsira chii paikonomi yacho yemuzimbabwe. Ndatenda. Saka kana muchitenga muchikwira muchiuya kutauni vanoti chii nemabondi? Kutosvika wakabata mabondi kana iri drink iri kunzi 40,000 achiziva kuti zvikurevei iwe wakutenga drink kana kuti mukakwira kombi padhora pokuti batana mabatana ari kubatana nemwe usingazive tizvizisive hatizvizisive kana tichiziva kuti kutoenda tichiva chipa direction yekuti tizive tokuenda ivo watiudzi kuti aiwa toda kuti mende makadai toziva kuti mari yacho ichibatika here kana isiri kubatika tongoziva kuti angorana pachingoti mwari ndimuno kutoona ndiri venda panapa ndinotengesa zvinhu zvangu pane ma50 cents zvimwe zvacho zvandichita $4.2 handiti kana ndaita $4.2 ndotambira current yange iripo 3,000 handiti munhu wabva ataura kuti inini 3,000 yacho ndakumuchinja haasi kuida saka da kuti ndichese ndikapinda munonzi muchicken slice vari kuita 30,050 cents which means dollar ravo its 60,000 inini panapa munhu ndikamuudza kuti 60,000 maspunu 3 akutononge ndamuomesera saka ndisoka vanhu vakuita se vakutoramba current yacho kuti isusu hatichatodi mabondi taakuda zigi rachabva zigi racho riri kutononoka kutouya kuti titoo mari. Saka munoda kuti maauthorities aite sei panyaya yezigi? Dai rachitokasikidza rauya kana risiri kuuya kabva vochiannounce kuti bondi ngarichitoshanda nekuti isusu business ratodown. Zvinhu zvizhinji zvatinazvo panapa zvinenge zvine ma50 cents like $50 setema cup 250 50 cents iyo iri kutoshanda handi mazvona saka kana vakutaura kuti vari kuda 30,000 pa50 cents mumwe munhu haatokwanisi kutoiafforda that 30,000 iyo handi muri kunzwisisa vanga vajaira vanga vajaira 3,000 6,000 pachi padollar ndozvavanga vachikwanisa saka kana makuti 60,000 padollar hazvisi kubuda even kana tikati tiende kana kumaindustry tinohodha havasi kubvuma 3,000 vari kuda 30,000 pa50 cents. Kokuswipa handi kuswipa kwakuchinzi yabanwa hatisi kuziva kana zvaakushanda. Saka chamuri kuvokurudzira nje kuti zigi ngaritobuda bhozi rasunga zvinhu ratosunga zvinhu ngavangodzosera zvinhu zvazviri izvozvo bhozi mamusikaonawo kuti zvinhu zvatoita wese zvatoita wese kutodarika vakangopinda zigi iroro even airtime yemabhondi hapasisina maecocash ema-rtgs hapasisina saka tiri kuendako hapana kwatiri kuenda.
aiwa mazvise. Ngiyalamukela njalo muli eZimbabwe selizizwele sesivela esitaladeni seHarare sesikhulume labantu balembuzo eminingi ngecurrency le njengabe lamadinsi ukuthi lami ngilembuzo eminingi ukuthi icurrency yethu izasebenza njani. Sezizwele ukuthi abantu bona bathini kodwa mina ngombono wami anti ibona ngani kulo mama okhuluma ama-points aqhakathekile ama-points amqoka ukuthi maybe sokungenzeka ukuthi igovernment uyabona iyenze okuthiwa ngama-road shows kade khuluma ngala ukuthi at least befundisa abantu ukuthi hayi izigile nxa ibuya isebenza so ukuthi a layman on the streets can understand ukuthi kahle ukuhamba kanjani. And chimwe chandawona ndechekuti vanhu vari kucomplaina nyaya yekuti vari kukwira makombi makombi havasi kwanisa kuti vape munhu change nenyaya yekuti vari kuti kana takupa change the next person arada 50 cents here anogona kuiramba nekuti anenge achiti mari haisi kuwirirana. Saka I think confusion yachona itori wese and I think inoda kugadziriswa. But iwe unozviona sei? What do you think the government inofana kuita situation yakadai? No, I think maybe it should have come in a way because why introduce imali leyi ingakaprintwa like I said earlier ukuthi ayikabi khona kuma streets sezwa njengakuthi khona kodwa sihle yakhoza nje confusion engazwakaliyo. So I feel like igovernment bekumele bebe lama measures ukuthi be enforce ukuthi hayi ibond should still work and ngendlela belisebenza ngayo until sizesizwisisa ukuthi izigi lisebenza njani njalo sizwisisa ukuthi exchange rate yangikhona ihamba njani ukuthi ngabe ngehle ukuthi besifundise kuma streets but belikhipha nje njalo maybe also besebenze ama money platforms lawa njengabo EcoCash osebenzisa ukuthi nxa wena kuthiwe kade le mali yakho EcoCash siconvertiwe yakuzigi bakusendele maybe message ukuthi hayi imali yakho this is how we converted it ukuthi la uzwisisa ukuthi uhamba njani. I feel like ngamanye ama measures ukuthi bengakwanisa ukuwa implementa kumbe ba enforce ukuthi ibond libe lokho lisebenza before ba introduce izigi mhla ka 30. Vanhu varida kuziva ukuthi program yedu panapa ichange yakamira sei madhezi anotevera especially muri yese yeZimbabwe vanotevera JCTV Africa nevamwe vese vataurire kuti zvinyange zvifamba sei. Okay, so ngingakakhulumela kulento engichazileyo senza ama street interviews lapha yabona kulo mama lwanothena nxa esiyagada umchova nti bamtshela ukuthi uzogada kathesa ekuseni uzosidinga njalo ntambama nxa ufuna ukugada kwesitu ngemali yakho lani changeseleyo. So kana munhu ari munhu muzekombi anogona kutaura kuti andipo munhu asati exactly so cause like how is that going to work manje kuzosebenza njani ngoba mina ngizogada imoto eyi1 kusengizonitambama sempilo ukuthi imoto le hayi vela ayisebenzi lapha yiyo kana kuti yafa kana kuti yatibadwa namapurisa mina senjitshe njami lapha sethi uzogada ntambama and angisela mali yokubuyela endlini kuzohamba njani. So I found that very interesting but at the same time into ukuthi it's a cause for concern ukuthi singayenza njani as citizens. But then going back ku umbuzo ombuze wona yabona esabe sikwenza lapha eJCTV ukuthi iviki linye ngalinye sizobe sibuya le program ehambelana nale lapha esikhuluma khona ngezinto ezihlukumeza uZulu weZimbabwe izinto nje ezitshiyeneyo kungaba ipolitics kungaba izinto ezirelated kuma social issues economic issues sizobe sikhuluma nje ngazo zonke izinto njalo muli eZimbabwe lawe nxa ukhona into ongafuna ukuthi thina sikhulume ngayo kule program ungasithumela nje umlayezo lapha unguchi comment uthi hayi mina ngisafuna ukuzwisisa lokho 1 and 2 sizobuya sizokhuluma ngakho sometimes sizaletha ama experts ukuthi abantu abafundileyo abalolwazi ngento esikhuluma ngazo bebuye bezosincedisa lathi uziswisisa into lezi. Ya tichange tichitaura nevanhu tichange tichipinda muma streets tichange tichi-interview vanhu tichinzwa kuti zviri kufamba sei nekuti toda kuti tinge tichisanganisa vanhu vese veZimbabwe kuti vanzwe kuti zviri kufamba sei uyezve hapana nyaya yakaoma kunge tichitaura dzese nyaya tinozipinza panapa dzese nyaya tinozitaura tisina fiye kana favor. Saka please tokumbira mushare video inoyi uyezve molike uyezve mokomenda mobva matifollowa pamapage nemaplatforms pese pauri kutiona tifollowa page iyoyo tobva tataziva kuti zvinhu zvese zviri kufamba. Saka muri yeZimbabwe rambai muchiteera pano paJCTV Africa nemamwe maplatforms atinenge tiri. Siyabonga muli eZimbabwe sezohlana njalo kweviki elizayo lapho esikhuluma khona ngolunye udaba olusihlukumezayo njengabantu beZimbabwe layo ngachayisana lathi ungasibalekeli upha ukuthi nje udlula usibingelele sesingakwanisa ukukhuluma nje ngezinto ezihluphayo lapha ezitaladeni. Siyabonga igama lami nguMarvelous Matswimbo hlangane lathi njalo iviki elizayo. I'm Kenan Rusike and I'll meet you on the next show.